Avo vanoungana pamberi pechigaro chaMwari vanokudza Jesu nemaropa enyenye vari kupinda muJerusarema idzva vasambwa nemaropa enyenye vari kupinda muJerusarema idzva ngemaropa enyenye vakadavira muzita raJesu vamwe vavo vachiri vaduku Ivo vakanzwa tsitsi dzake nemaropa enyenye Ivo vari kupinda muJerusarema idzva Ivo vasambwa nemaropa enyenye Ivo vari kupinda muJerusarema idzva Oh, nemaropa enyenye avo vakanzwa zvemadambudzo Jesu akavapa runyararo kuzorora mumwoyo nemaropa enyenye vari kupinda muJerusarema idzva Ivo vasambwa nemaropa enyenye vari kupinda muJerusarema idzva ngemaropa enyenye vakaita mubasa raJesu wakana kwakanaka vachafara narini nemaropa enyenye vari kupinda muJerusarema idzva Ivo vasambwa nemaropa enyenye vari kupinda muJerusarema idzva ngemaropa enyenye vaponeswa vamira panyanza chitema kufa zvese zvapera rufaro zvenarini nemaropa enyenye vari kupinda muJerusarema idzva Ivo vasambwa nemaropa enyenye vari kupinda muJerusarema idzva Ivo nemaropa enyenye ava vari kupinda muJerusarema idzva sambwa neropa sambwa nemaropa enyenye Ndivo vari kupinda muJerusarema idzva ngemaropa enyenye ngemaropa enyenye vasambwa ngemaropa enyenye. Mangwanani akanaka, Zimbabwe. Toda kutenda Mwari nenguva ino yaatipa kuti titeererevo shoko rake. Nyaya yedu pamangwanani ano inouya semubvunzo wandiri kutora mukati mebhuku yaGenesis chapter 27 vhesi ya20. Tichada kudzidza kuti chii changa chamboitika kuti mubvunzo wakadai uzobvunzwa nomutana wakadai, tigodzidzei pamusoro poupenyu hwedu hwezuva nezuva, Mwari vachitibatsira tigova vakakwana, tigova vatsvene saiye ari mutsvene. Musoro nyaya wedu unoti, "Wakurumidza seiko kuiwana?" Tichaverengerwa Genesis chapter 27 vhesi ya20. Verse 20. Isaka akati kumwanakomana wake, Isaka akati kumwanakomana wake, Wakurumidza seiko kuiwana, mwanangu? Wakurumidza seiko kuiwana, mwanangu? Dzira pazasi. Iye akati, Iye akati, Nokuti Jehovha Nokuti Jehovha Mwari wenyu Mwari wenyu imi waituma pamberi pangu waituma kutenga. Pamberi pangu. Ngatinamatei. Baba vangu vari kudenga, muzita raJesu ndoda kutendai Mwari apo ndakatarisana nerudzi rwenyu rwamakasika. Nenivo ndiri pano ndichitsvaga vunyasha dzenyu. Mwari, tibatsireivo tigone kudavidza mubvunzo uyu zvichakugutsai, nemhaka yekuti munoverenga mwoyo. Kana tingatadza kudavidza, dzokororei nesimba, mutibatsire tigone kuudavidza zvakanaka zvinokufadzai, for the glory of your name and for the prosperity of this nation. Uyu ndio munamato wangu muzita raJesu, amen. Zvikanzi mutana Isaac, Isaka, wakabvunza mwana wake, zvikanzi, "Wakurumidza kuiwana seiko, mwanangu?" Ndeiyi iyoyo. Tichadzokera kumasure tikurumidze kuwana background yenyaya. Wakurumidza kuiwana sei? Zvikanzi naye, "Mwari wenyu ndiye wandipa." Ichokwadi here ichi? Da kuti mukomana dzokera pavhesi 1, tindowana nhoroondo yenyaya yacho. Chii changa chaitika? Verse 1. Zvino Isaka wakati ava mutana, Isaka wakati achembera, meso ake aonera madzerere, meso ake asati achavona zvakanaka, asichagoni kuvona, asati achagona kuvona, wakadana Esau ndokubva adana Isau, mwanakomana wake mukuru, akati kwaari, ranga riri dangwe rake, akati kwaari, "Mwana wangu." "Mwana wangu iwe." Iye akati, "Ndiri pano hangu." Akati, "Ndiri pano hangu." Akati, Akati, "Tarira zvino ndakwegura, "Tarira ndakwegura ini, handizivi zuva rokufa kwangu. Handizivi zuva rokufa. Zvino dotora hako nhumbi dzako dzokuvhima nadzo." Tora nhumbi dzokuvhima nadzo. Ndoda kuisa mafairi awa mumusoro menyu. Mubate vhesi iyi zvakanyanya kudarika dzimwe. Zvikanzi nababa, "Tora nhumbi dzokudii?" Dzokuvhima nadzo. Dzokuvhima nadzo. Dzinoti goba rako, dzinoti goba rako, novuta bwako, novuta hwako, uende kusango, uende mhuka. Kusango. Batai, ari kunzi nyaya yekuvhimai inoda maturusi, amen. Haungoindi kundodzingirira mhuka namavoko. Chitora goba novuta zve, hauvhimi mudanga, enda kusango, enda. Ende nyaya yekuenda ka, pane rwendo ruchafambiwa. Zvose izvi zvinoitika munguva. Pane nguva yekumbondotoravo goba nenguva yekutora vuta, koita nguva yekuenda kusango, kwete kundotora chinotorwa nechiri mudanga, kundovhima uko. Sumuka shamwari, famba nenyaya. Undigadzirire nyama yakanaka, Undigadzirire nyama yakanaka, zvandinoida, sezvandinoida ini, uye nayo kwandiri, uye nayo kwandiri, ndidye, ndidye, mwoyo wangu ukuropafadze mwoyo wangu ndafa. Ukuropafadze usati wafa. Unoona, somudhara uyu waidii kungoropafadza asati adya? Unodavo kumbofadziwa so kuti adii, aropafadzeka. Mwari ndiMwari rudziwo kuti haumunamati. Panoenda vamwe kuchechi, unoenda kubhawa. Asi zvaipa uda kuropafadzwa, fadzawo mudhara, amen. Mutsvakire zvaanoda so that asunungukevo so kukuropafadza. Mune vakomana matsotsi vakazara munyika umu. Iwe unoda mukomana kwaye, but panoenda vamwe kuchechi, unoenda kugigi. Panoita vamwe all night prayer, you be boozing all night, hauteereri vabereki, hauna basa naMwari. Asi pamukomana wakanaka unonamata nesimba. Aiwa, fadza Mwari first, anowana maropafadziro aangaita. Kubasa ndione mbiri yokuba zvipikiri, asi unoda promotion. Hazvibviri, fadzavo Mwari asunungukevo so. Pasina zvimwe zvaidikamba kundotsvagwa kuSouth Africa zvokuropafadzisa mwana, zvose wava nazvo. Paingotsvagwa manzwi mumuromo. Pari zvikanzi, "Mufana wangu, usati waropafadzika voso, inda unotsvaka nyama yandinoda," amen, "yandinofarira, kwete yoga yoga, yandinofarirawo. Kana ndadya, matadza asununguka, then ndotaura." Fadzavo Mwari, fadzavo Mwari. Famba shamwari. Zvino Rebheka akanzwa Isaka achitaura naIsau. Mai ndokunzwa mwanakomana wake. Baba nomwana vachitaurirana. Isau akaenda kusango kunovhima mhuka. Isau akaenda kusango kundovhima mhuka. Kuti auye nayo. Kuti auye nayo. Rebheka akataura naJakobo. Ndokutaura naJakobo. Mwanakomana wake. Mwanakomana wake waaida. Tarira. These people are brothers. Amen. Saka mai vane wavo wavaida. Baba vanga vasina wavo vaida such but uyu ndo waiva mukuru waifanira kugamuchira nhaka. Mai vahwa mukuru achiudziwa nyaya kunzi chimbondifadzavo ndikuitire zvakanaka. Ndobva vati kune chavo chiya chavaida iwe nyaya ndaiwa. Ndazwa baba vako vachitaura naIsau. Mukoma wako vachiti vachiti nditorere mhuka. Yes. Undigadzirire nyama yakanaka. Yes. Kuti ndiidye. Ndikuropafadze pamberi peJehovha handisati ndafa. Yes. Zvino mwana wangu terera inzwi rangu sezvandinokurayira. 9. Enda zvino kuzvipfuwo. Enda kuzvipfuwo. Uyu wanzi ndaundovhima. Zvikanzi wechinda muchirugu manje. Unditorere mbudzana mbiri dzakanaka. Utore mbudzana mbiri kwete dzakashata. Dzakanaka. Tichavabata faira nyaya idzedzi. Ndigadzirire baba vako nadzo nyama yakanaka. Ndigadzirire baba vako nadzo nyama yakanaka. Iwe kunaka kunoiswa pazvakaipa. Zvikanzi ndatora mbudzi mbiri dzaka dzakanaka. Ndigadzirire baba vako nyama yakanaka. Ugoenda naye kuna baba vako. Ugoenda naye kuna baba vako. Vadye. Vadye. Kuti vakuropafadze vasati vafa. Kuti vakuropafadze vasati vafa. Jakobho akati kuna Rebheka. Jakobho akati kuna Rebheka mai vake. Tarirai Isau mukoma wangu. Isau mukoma wangu. Munhu une mvere. Munhu une mvere. Asi ini ndiri munhu ndisine mvere. Ini ndiri munhu usine mvere. Zvimwe baba vangu vachandibata bata. Zvimwe baba vangu vachandibata bata. Ndikava somunyengedzeri. Ndikava somunyengedzeri. Inzwa zvanzi ndikava somunyengedzeri. Ifairei. Haasi kuti ndichamunyengedzeri. Ndikaita like. Iya iya haasi. Kubvira ari kuti kana ndisati ndabahwa handisi. But kana ndazobahwa ndopandamunyengedzeri. Unotova. Chero akasabatwa chero akabatwa unotova munyengedzeri. Dzira pazasi. Ndikazviuyisira Fairai nyaya iyeyi. Kufadzwa. Yes. Mai vake vakati kwaari. Vakati kwaari. Kutukwa kwako ngakuve pamusoro Ngakuve pamusoro pangu. Mwanangu. Terera hako inzwi rangu. Terera inzwi rangu. Uende unonditorera idzo. Yes. Iye akaenda akadzitora. Akadzitora. Akadziisa kuna mai vake. Akadziisa kuna mai vake. Mai vake vakagadzira nyama yakanaka. Vakagadzira nyama yakanaka. Yaidikana nababa vake. Yaidikanwa nababa vake. Rebheka akatora nguvo. Akatora nguvo dzakaisvonaka dzaIsau. Mwanakomana wake mukuru. Mwanakomana wake mukuru. Dzaaiva nadzo mumba. Yes. Akadzifukidza Jakobho. Yes. Mwanakomana wake muduku. Akaisa nguvo dzembudzana pamavoko ake. Napamutsipa wake pakanga pasine mvere. Yes. Akaisa nyama yakanaka nechingwa. Nyama yakanaka. Akanga agadzira. Nechingwa. Muruoko rwaJakobe. Muruoko rwaJakobe. Mwanakomana wake. Yes. Iye akaenda kuna baba vake akati. Yes. Baba vangu. Baba vangu. Ivo vakati. Ivo vakati. Ndiri pano hangu. Ndiri pano hangu. Ndiwaniko. Ndiwaniko mwanangu. Jakobho akati kuna baba Akati kuna baba vake. Ndini Esau dangwe renyu. Ndini Esau dangwe renyu. Ndaita sezvamandiraira. Ndaita sezvamandiraira. Simukai henyu mugare. Simukai henyu mugare mudhara. Mudye nyama yangu. Mudye nyama yangu yemhuka. Mweya wenyu undiropafadze. Mweya wenyu undiropafadze. Isaka akati kuna mwana. Isaka akati mwanakomana wake. Wakurumudza seiko? Ndo pane nyaya yedu. Ko mwanangu. Ndichiri jaya ndaivhima. Yes. Time manje ndandichiverenga hangu time ndava bofu asi ndachingochera nechitanda ndichiverenga nguva kuti iko zvino wabuda gedhe repamba iko zvino wasvika pachuru chomushuma zvino watodzoka iwe ko mwana wangu wakurumidza seiko kuiwana mwanangu zvikanzi nomukomana Iye akati nokuti Jehovha Mwari wenyu nokuti Jehovha Mwari wenyu waituma pamberi pangu. Ndiri kuvhunza muvhunzo kuZimbabwe, ndiri kuvhunza muvhunzo kwatiri. Ko wakurumidza kuiwana sei? Ah, ini I believe in miracles. Don't quote me wrong. Mwari unoita mashura, uyu muvhunzo. Because ini ndiri pano, Mwari akandiitira mapipi makuru. Mwari unokwanisa kuzviita zvisipo kuti zvivepo. But kana akadaro chingodavidza sviko unotsamwiswa nei nomubvunzo. Kuvhunza, Bhaibheri riri kuvhunza pana. Kana ndikauya ndichivhunza kuti hembe yenyu makaitengepi inda uchikurumidza kuti eh, une mhaka yeni kwandakaitenga ndoyoga here hembe no ndiri kuvhunza wakaitengepi period Unoti ndakabayira ndakudero kuvhunza ini ndiri kuvhunza pana. Shoko riri kuvhunza, baba vari kuvhunza kuti wakurumidza ku, kuiwana sei? Chete chete. Ndoda kuti nhasi Zimbabwe, ndiri kuvhunzawo pamusoro penhoroondo yemota dzenyu. Musarambidza Mwari kupinda mugaraji, ndiMwari wenyika yose. Tibvunzeka kuti taona mota, Mwari ngaavongwe nayo, but tabvunza mawaniro kuti mazokurumidza seiko kuiwana, nemhaka yekuti tairinda tsevu yavatete kuzaka tose ndokupinda mudhorobheni 2 years ago, makutodhiraivha indiri pamountain bike. Mubvunzo kuti ko mazokurumidza kuiwana seiko? Chandiita kuti ndibvunzeka papinzwa nyaya yaMwari wangu pamhinduro, nokuti mukomana wati Mwari wenyu iye wandiri mumiririri wake, mufundisi wake, nokuti Mwari vari kutaura neni kuti aiwaka, vamwe vanhu vari kufara vachiti vakapiwa naMwari, parekodhi yokudenga ine zvinhu zvakadispatchwa to bless his people, zita rako haripo, but uri kudhiraivha. Mubvunzo woti wakakurumidza kuiwana sei? Usatsamwa, mubvunzo uyu unofila oga nhoroondo yacho. Ndatuka here Zimbabwe? Mubvunzo. Vhesi ya 3, mufana uyu wanzi tora goba, bvisai faira riya novuta, woenda kubvira panodikamwa maturusi okuvhima. Iyo yako mari inongorukwa pasina chinorukisa mari, mari rudzi. Hauna chaunohodha, hauna chaunotengesa. Nyaya yekutsvaka mari ka ine zvitsvakiso zvemari, zvokuti kana wasangana nomufana uyu ane goba nobuta, haavhunzwi muvhimi. Ndiri kubvunza kuti ko iwe zvausina maturuso okuvhimisa, iwe hauna danga remombe, mangwana wafuma, kuvhunza kuti wakurumidza kuchiwana seiwe? Kauri businessman, titaridze kamarisiti acho nezimu raipupure. Mubvunzo kuti nhau yokuvhimai inoda zvivhimiso. Kubuda kuinda kurengi usina chokutengesa, wondobva wava nedzamatsama remari, maturusi ako zvigumwe zviviri zvokupinza muhombodo dzamaticha. Kuvhunza kuti ko mari yawakumwana yadoro iko zvino uchifara after payday yamasoja namaticha, wakurumidza kuiwana sei? Taura zvetaura. Zvikanzi namai vacho pavhesi 9, utsvake mbudzana mbiri dzakanaka tigogadzira nyama zvakanaka. Kunaka kwechunhu hakubvisi mubvunzo. Tongovhunza kuti mbudzana yakanaka, handirambi mudharaka, but wakurumidza kuiwana sei? Yagadzikwa zvakanaka, but yawanikwa sei? Yawanikwa sei? Tora goba rako. Verenga mufana pavhesi pa 3. Zvanzi tora goba, vhesi 3. Verse 3. Yes, pane possessiveness. Zvino dotora hako nhumbi dzako, nhumbi dzako. Mira mufana, tora hako nhumbi dzani? Dzako. Dzinoti goba rako, goba rako, nobuta bwako, nobuta bwako, uende kusango undivhimire. Usatora zvoumwe. Ini ndinofara takatora vhu redu iro, nderedu iro, hatina problem naro. Amen. E but tovhunzavo kuti ko road block naiva mupurisa, iproject yekumba kwenyu yamunotora mari muchiisa muhomwe? Mubvunzo, nokuti Bhaibheri riri kuti panapa tora goba rako iwe, usatora romukoma. Kubvunza kuti pasipoti rakupinzisa South Africa iwe usina, asi wakafanana pachiso nomunun'una, nderani? Ende dzimwe mari dzacho dziri kuuya kutaiti nemhaka yekuti mukomana anopinza Mwari, Mwari womukati, kanzi Mwari wenyu. Ndati goba nderani iri? Mari yaize yekanzuro here inobhadhagwa namavhenda? Iwe ndiwe kanzuro iwe. Ndiri kuti mari haizi yekambani here iyi ina madirectors namamanager because wava cashier. Kana woda kuita project ita yako yehuku mbiri utengese udle mari yako. Bhaibheri rati tora uta bwako negoba rako wondozvivhimira. Watsamwei kuvhunza kuti wakurumidza iwe kuchiwana sei? Zvinonetsa vamwe izvo, vamwe vachembera vasina kuvhunza. Handisi kudhauta Mwari, Mwari ndomuvimba, ndosaka ndichimuparidza. Kana akaita miracle, stand up and speak. But kambudzi dzinozoonekwa dzashota kamuchirugu mbiri, tovhunza kuti ko mamuchiti miracle, ko mbiri dzaindepi? Chipatara ndechehurumende, mapiritsi atengeswi nebhegidho, haizi famasi yekumba kwenyu. Tora goba rako novuta bwako, hodha ako utengese. Hurumende yasvereketa kupa vanhu mishonga. Umwe munhu ototi baba ndakaiswa panyanga manje kukiriniki, hazvichanetsi, ndinorapira kumba ndichipira mapiritsi kuchipatara, mari ndichiisa muhomwe. Unoona unongosvika aseve une chiya chokuhwa panorova hana, zvongonzi mirai apo, mirai apo, ndimi, oh, it's okay, matumwa naningi, it's okay, mirai apo, ogadzirwa mapiritsi. Chipatara nechehurumende ichi chakagadzirwa vanhu vayo. Kana wada bhizinesi ita, tsvaka vuta bwako. Ndati bhazi nderekambani, nyora vanhu pamatiketi bhuku. Kana wada sunda vako nebhara uchibhadharisa, goba rizi rako iri neuta huzi bwani. Tora uta bwako negoba rako uzvitsvakirevo mhuka yako. Exodus 20 verse 50. Ndiri kuti exam grade kai yakanaka zvikuru, embudzana yakanaka nenyama yakanaka, but haizi yako. Assignment wakaita rini? Pikiri zvinowanikwa kubasa, zvinongowanikwa kubasa, zvipikiri zvinogovegwa choro zvikanaka sei hazviputiri chakaipa. Chakaipa chine nyanga chinotunga. Zvakanaka zvamaita kupinza vana vomukoma chikoro navana vomunun'una chikoro nokuchengeta vana vatete, but ndiri kuvhunza mari yacho kuti makazokurumidza kuiwana sei? Munokwidza vanhu mumota mahara, munobetsera betsera pamafuneral muchitakura zvitunha mahara. Zvakanaka izvozvo, Mwari ngaavongwe. Kungovhunzavo mechisa yapisisa woyekera iri berere kuti ko mazokurumidzavo kuwanavo zvafamba sekuvhunza. Ndo vanonyaradziwa kuti nyarara mhani, hauvone zvikuru zvaitwa bodo. Bhaibheri rinoti zvikuru tazvivona, asi ndinonzvera mwoyo. Nyama yanaka iyi, but kuvhima kunodavo nguva. But kana waropafadzwavo, tauriravo baba nhoroondo yacho, mbudzi dzirege kushota futi. Verenga shama, pane vhesi imwe doko doko. Exodus 20 verse 15. Yes. Usaba. Yapera. Usaba. Kana pana Roma 13 verse 7 hatichaiverenga, inotokuti Mwari wakagadza hurumende ine mitemo yayo, uyo unohla hurumende une chaakaita. I'm just paraphrasing it. Kana uchireva mutemo, ndinoreva mutemo uri mubhaibheri nomutemo uri muhurumende, mugovernment, nemhaka yekuti hurumende iyoyo yakagadzwa naMwari. Vari kuvanoti kana vakabira munhu, kwai shuwa shuwa ungabira here munhu? Dai abira hurumende. Usaba, period. Kuba, kubira munhu mutemo unotambudzika vose. Variko vanoba nguva dzebasa, unobhadharirwa 8 hours iwe, asi hafu yacho uri mutauni, pamwe uchitoparidzavo. Mwari ashumirwi nenguva yabiwa, nokuti mari inovuya yakakwana. You are employed to work 5 days a week, 8 hours a day. Usaba. Mwari haadi chipo chabiwa. He won't bless you against his word. Usaba. TV yauri kuvona izvezvi wakanitarira, wakaitera. Ndiri kutaura nemukristu futi, because ndiwo unokurumidza kuti Mwari wangu wakandiropafadza. Handiti unoziva kuti unofanira kuterewa? Unoziva kuti Mwari unoti kudzai vutungamiri, ipai Kesari zvaKesari. Uri kuona zvitsvene asi wakagara pachivi. Usaba, usaba. Vamwe vanonetseka kuroora chose, kumbogadzirira muchato, kusonesa magauni, kutsvaka maraisi. Iwe musikana wangovirigwa kumba zvikanzi kwasviba uchaenda, ndokubata mwana wavanhu, hauna chawakaindisa. Nhasi watowana wotonzi baba nhingi namaini kuti vakomana musadaro mukadzi wangu. Kuti kuwana uku kunotamburigwa, ukuwana uku kweiwe wakurumidza kumuwana sei? Mubvunzo. Ndikureva mudzimai yeye ari pamberi pako uyo ari kupa tii. Wakurumidza kumuwana sei? Mudzimai ukwederawo pamurume wako uvhunze kuti asi iwe ndakabvavo kuna vanhu. Wakurumidza kuchiwana sei? Leviticus chapter 19 verse 35 to 36. Verse 35. Musaita zvisina kururama pakutonga. Saita zvisina kururama pakutonga. Kana pakuyera nechitanda. Kana pakuyera nechitanda. Kana pakuyera kurema. Kana pakuyera kurema makg. Kana pachiyero. Kana pachiyero. Ivai nezviyero zvakarurama. Ivai nezviyero zvakarurama. Nezvokuenzanisa nazvo zvakarurama. Nezvokuenzanisa nazvo zvakarurama. Neefa yakarurama. Efa ngairurame. Nehini yakarurama. Hini ngaiite right. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Ndini wasaina. Wakakubudisai. Hauzi mutemo wehurumende chete. Hurumende yakawana kuna Jehovha. Kubvunzavo. Ti paunotengesa matemba uchiti 500 grams ndidzo here? Hini ngairurame. I5 lita rudzi yepeturo inoperera kuzasi uku tisati tasvika muhuro yechigubhu. Kuvhunza. Wapiwa mota yebasa. Unoziva kuti palita imwe unofamba 13 kilometers. Iwe wonyepa uchiti unodya fuel. Inoita 6 woita login. Izvo unoda kuinda nekuhama dzako uchindodzivona. Zvakanaka kuvona hama, it's biblical. But Mwari habetsegwi nechivi, is not powered by sin. Righteousness for righteousness. Ngazvinake kubasa, zvinakewo pamota, zvinake pahama. Zviyero ngazvienzane, zviyero. Neprofit yacho ngaienzanirane nemari yawatenga nayo. Wandotenga kapu yeplastic 10 teve kuBotswana. Ndoyauya wosakurisa chembere yavanhu kumusha uko kwaMurewa. Maraini 10. Chembere ichifumira mazuva matatu. Womira woti Mwari vakandiitira zvakanaka, babwe ririmo. Haazi Mwari wandinoziva. Chiyero ngachiinzane. Efa ive efa. Inda uchikurumidza kumaka time dzokubuda basa usingamaki dzokupinda nadzo. Variko vanodiluta mukaka kuti uwande nekuti hauchinji kala ukawedzegwa mvura. Casket yaunotengesa ndiyo here? Kana ndezviya zvipepa zvokudilutira. Wakurumidza ku kuchiwana sei iwe? Zvingoda ndezvehurumende yeZimbabwe izvo. Ndiyo inozvichengeta nokuzvitengesa yavona zvofamba sei kuchengeta mhuri yayo. Ko chiri musowo yebhutsu yako chi? Ukaona uri mutendi unohla mupurisa naMwari haana chokuita newe, nokuti vaRoma 13 inoti namapurisa iwaya vanotonga machinda aMwari. Zvirevo 12 pa 22. Miromo ine nhema, miromo ine nhema inonyangadza Jehovha. Imwe version inoti inosemesa Jehovha. Dzira pazasi. Asi vanoita nokutendeka, vanoita nokutendeka vanomufadza. Vanomufadza. Miromo ine nhema inosemesa Jehovha. Dai avuya nesvimbo yake Jehovha panapa aida achirova vamwe vachiimba ndinyarara bo. Haunyari. Haunyari pa. Haunyari bo. Wakakurumidza kuwana sutu iyo sei? Tine munun'una unosenza kamiki unopuwa mara. Mbudzi yasvota muchirugu wapfeka sutu yaburiswa nebackdoor. Miromo inonyepa inosemesa Jehovha. Chero ikaparidza inosemesa, chero ikaimba inosemesa, chero ikanamata inosemesa. Pabhodha pa paya tsamba yeinvitation makanyoregwa nani? Kuvhunza kuti makurumidza kuwana visa sei rinonetsa vamwe. Mune munun'una uri kurama kwevana. South Africa kuna bamukuru. Munoenda kumusangano wei? Mwari unozvishandira hararamisi nomunhu. Usatinyepera kuti ndiri kuenda kundotengesa zviri nani tingonyoregwavo tsamba ndizvinyorere ndaenda pafirst journey ndozoimirira ndava kuno. Zvanzi by invitation. Chero kandotenga mahwindo echechi Mwari haamadi. Sabetsera Mwari. Miromo inoreva nhema inosemesa pamberi paMwari. Anonetsa mapassports mari wana sei? Kwakafiwa. Kwakafiwa nomwana womukoma wenyu. Upi zve muri mukuru? Ko zvazvanzi zvidhoiri zvingani izvi muzibhegi? Madeclare zvose. Kuvhunza. Iyo TV yamuri kuona ndiyo yatiri kuvhunzawo kuti ko yakabuda sei pabhodhi? Mwari vakandibetsera sei nokupa vakomana? Pamberi pehurumende uri mbavha, dai ikazviziva nhasi unovirigwa wavamo. Mwari unoshanda square square nehurumende. Wakurumidza kuiwana sei TV ye? Mapepa ako ekukambani ari right. Akukiwa mafigures. Chegumi choviswa kuna Mwari. Dai akagumira paya paya mufana wekuti haa e, nda nda ndangokurumidza hangu. But pandiri kumubatana pekuti ari kupinza Mwari wangu sei? Ndatuka here vanhu veZimbabwe? Mubvunzo. Wakurumidza kuchiwana sepane mitauro inonzi iHarare inoi kudii kwayo chitawend kudii kwacho. Do you think Mwari anovhunduka adonhera muHarare? Iyo ari yakasika maguta naanoera. He has his town also, New Jerusalem, a city four square. Haavhunduki kwawapinda mutawendi worasha hunhu nokurasha umwari. Kwangovata chonzi kumutsa kudi. Kumutsa kudi kuba. Kuti usabvunza murume kuti ko izvi mazviwana sepei ndinoiziva. Dhirezi ndavonga mariwana sei baba. Mwari ngaatibatsire. Miromo inonyepa inosemesa Jehovha. Chero ikataura zvakanaka sei inosemesa Jehovha. Ko vana vakaiswa kubasa zvichinzi vana venyu vachinjwa mabirth certificate kuti muwane mabenefits ndevenyu? Ko makaisa pamedical aid zvichinzi panodikamwa vana chete iyo zvaariwo mukoma ko moti dai mamubvisa Mwari waitadza kumurapa? Miromo inonyepa inonyangadza Jehovha. Zvose izvi zvinenge zviri zvokuda kuti fuma ikurumidze kuvuya. Mapisarema 15 verse 1 and 2, sorry. 15 verse 1 and 2. Verse 1. Jehovha, ndianiko ungatsaukira mutende renyu? Ndianiko ungagara mutende renyu? Ndianiko ungagara pagomo renyu dzvene? Ungagara pagomo renyu dzvene, hanzi mutsvene. Ndiye wakadini? Uyo unofamba asine mhosva, unoita zvakarurama. Yes. Unotaura zvokwadi mumoyo. Unotaura zvokwadi mumoyo. Pane chokwadi chiri technical chokuti namaloya unohwina. But pane chokwadi chomumoyo. Mabhuku akaedhitiwa, maaccountants wakatotsvaka akangwara anotoevhedha tax by principle yebhuku. But Mwari vari kuti uchagara pagomo raMwari ndeanotaura chokwadi mumoyo, in the heart. Price yechunhu haikwidzigwi kunaka kwayo. Mumoyo mako unoziva wakaitenga marii product iyoyo. Chokwadi chomumoyo. Romans 13 verse ya 13. Verse 13. Yes. Ngatifambe nenzira yakafanira sapamasikati. Fambe nenzira yakafanira sapamasikati. Tisingafambi nokutamba kwakaipa. Tisingafambi nokutamba kwakaipa. Nokubatwa. Nokubatwa. Kana noupombwe. Kufamba kwakaipa nokubatwa, kutengerana doroka. Eka. Pachivharigwa nyaya, pachipinzwa amwe mabasa. Umwe achifutsigwa, umwe achideredzwa, umwe achikwiridzirwa, because mafambiro avo nekamuitiro kavo vanotaura dzedoro. Handiti roskati kuhurumende unokora kupa vanhu zvitupa, ndokukoresa ini zvenesikati. Unokora doro kana unokora mari? Dzira pazasi. Kana noupombwe. Kana novupombwe. Novutere. Variko vanoshandisa miviri yavo kuzarura magonhi akapfigwa. Unoona mai vanongokwira so. Mai vanongokwira. Wovhunza makwira sei kana makapusa. Makapusa sewo musikana akanaka so. He will take nothing from you. He will take nothing from you. But maybe he might leave something in you. Wakurumidza kukwira seiko? Andi Mwari, Mwari vanosimudza marombe, simudza marombe naye vachimabvisa paguruva. Iwo wakatoenda paguruva racho pameti na, na manager. Usatamba nezita raMwari. Kana wakazviwanira zvinhu zvako taura. Tonyora mota Mwari vanopa. Iwo nechikwambo neteve inofema kumba. Toverenga manewspaper, nyoka dzinorutsa mari, kushandisa madhimoni aSatani kuwana mari nenzira tema. Ha, Mwari vanopa. God provides. Kuseri kwekombi, the Lord is what what? Unorevesa iwe. Unorevesa. Ndakutenda Mwari wakazopa murume wangu visa rokuti aende. Wakaenda achiti unoenda kupi ende zvakafamba mushe. Inda achidamwa nerimwe zita kuSouth Africa. Zita rakanyogwa kudenga rakapuwa namai. Kudenga kuna mazita akavatsvene. Handiro rari unaro kuSouth Africa. Mwari oshandisa ripi? Panonyora vanhu mabhuku oupenyu. Handiri tinoimba kuchadaidzwa mazita. Tati mafuta tamavona akanaka, mbudzana yakanaka, imbiri futi. Patavhunza kuti zvazokurumidza sei? Mwari unoropafadza vake nenzira yake. Verenga Job shamwari. Verse 1. Verse 1. Kwakanga kuno munhu panyika Kwakanga kune munhu panyika yeUzi, kwete vanhu. Unoziva kana shoko richiti pane munhu panyika yeZimbabwe, more than 12 million vanhu, zvonzi pane munhu, munhu, munhu one, kwete padunhu, panyika, kwete murukesheni gwembare kana kwasisk muna second kana kumukobha ku13 kuya. Hatisi kuti kukaroi kana mukwekwe kumbizo, tiri kuti munyika yose yeZimbabwe paiva nomurume one, murume one nezita rake tinopiwa, wainzi Job. Jove ko wakadiniko Jove? Waita mbiri uyu. Munhu wakauraya munhu here? Munhu uyu wakanga akakwana, wakanga akakwana, akarurama. Mira, mira. Kana Bhaibheri rati munhu wakakwana ka, watova qualified kuti apinde denga, asi harisati raguma, riri kuda kuwedzera. Unoziva kana pane uchida kupinda basa rinoda 5 O levels, hazvinei nokuwedzera ma A level nokupa zvedegree, first degree nemasters nePhD. Asi Mwari apa ari kupoza nomuranda wake, zvikanzi wanga akakwana, koma hasati apedza. Waidizve? Akarurama. Ndokururama futi, wapedza kukwana. Kukwana kururama. But Mwari kakazvidescribe akaona kutokwana aka kunoqualifya munhu kuponeswa. Kanzi haa wanga asina kungodaro chete plus. Wanga akarurama pazasi koma. Waitya Mwari. Waityazve Mwari futi. Achidi. Achinzvenga zvakaipa. Four attributes. Wanga akakwana. Aka akarurama. Achitya Mwari. Achinzvenga zvakaipa. Ukapuwa chimwe chazvo unopinda kudenga uchimanya. But Job 4 in 1. Pazasi pari kunzi chii? Da kuti mubate nyaya iyi. Iye wakaberekerwa vanakomana vanomwe. Yes, 7 boys, vasikana 3. Uye pfuma yake yakasvika. Pfuma yake yakasvika makwai ane zviuru zvinomwe. 7000. Mira 7000 sheep. Ndiri kuda kuburitsa pfungwa yekuti zvinogona kufuma munyika yose. Ugoramba wakakwana. Wakarurama. Uchitya Mwari. Uchinzvenga zvakaipa. Woita makwai 7000. It's possible. Kubvira kuti pavarume vose venyika iyi vamwe vaizotevera pa pasina number 1, number 1 ndiJob, pa pasina number 2, pasina number 3, pa vaizotangira kuma number 14. Maybe chidhara chaitevera so chachine makwai 14 plus zvivi. But Job wanga akakwana, akarurama, achinzvenga zvakaipa, achitya Mwari, plus 7000 makwai. Chero Abrahama, Pastor Abrahama anga netunhu twake, aitori nemauto 300 masoja, kwete akanga achitori hurumende pachake, but yakanga iri shamwari yaMwari. Zvinogoneka, yes, I agree, zvinogoneka nesimba raMwari kuti uri mukati meutsimbwarimbwa nezvauinazvo mukati meupenyu, unogona futi kuva munhu waMwari. Unogonawo zvakare kuti kubva muguruva Jehovha achikubvisa uchinonoka kuita kunge sebroira, amini seroad runner rinononoka kukura, asi kana waakudla unoona kuti pano pane bvupa. Zvinogoneka kuti Mwari agokusimudza kubva pauri ipapo akakuropafadza. Ehe, waikurumidzisa sei kuiwana? But Mwari ngaatendwe, hatisari takadaro. Jehovha anogona kutishandura panguva ino, akupewo rimwe ramazuva upupure pachena mukati mekereke, nokuti variko pasta vanopupura kuti idi Mwari wakandiropafadza, ndakadai ndikadai, Jehovha akaisa ruoko rwake. Shoko rinoti kana muchinge mandipa zviri zvangu, mukadzosa zviri zvangu, ini ndichazarura mahwindo ekumusoro kudenga. Toda kuti tisati tanamata tinamate kuna Jehovha. Iwe wataura pachena, ndinodawo, handidi kuramba ndiri muguruva, uye handidi kuramba kudla zvavapfupi nekureba, handidi kuita mashortcuts. Nyaya yecorruption, corruption reva kuora, uori hupere nezita raJesu. Mwari aunze kutendeka mukati mevanhu vekwedu, kuti denga kana rakudzika rozoti imi makatendeka pazvinhu zvishoma, pindai mumufaro waIshe wenyu. Kana shoko richiti pazvinhu zvishoma, hazvive kuti unenge une fuma shoma, asi inokompeya pamablessings mazhinji aJehovha anonzi uchashayiwa pekuisa. Saka iye zvino takunamata, mubvunzo mukuru ndewokuti wawana here? Kana usina kuwana, tenda Mwari kuti Mwari ndipewo chandingawana. Kana wakachiwana, wakakasika here? Kana wakakasika nenzira dzakanaka, ndiri ngaipiwe kuna Jehovha. Asi kana wakakasika nenzira siridzo, kuvhima ndokuziva ini, kuvhima pasina imbwa nemuseve chete, muswere dzimwe dzinorohwa dzichipukunyuka, paa pasina pfuti unotokupura ziya, but muwaniro wawaita hausi wemhembwe, ndewechigotora chawatora mumba, ende wazviita nekuda kwemunhu wepedyo. Munhu wepedyo ndimai, mudzimai, ndiri kureva munhu wepadhuze. Vamwe vari kukwanisa kukasika kuwana hondohwe nekuwana zvikotora mukati mematanga, chikonzero vari padyo namai, vari padyo nevanhu vane simba. I don't want to lie, this service ndeyekusunungurwa kwevanhu vaMwari, ndeyekuti iwe siyana nazvo. Timothy akataurirwa naPauro, akanzi iwe furatira vanhu vakadaro. Zvinoreva kuti zvinogona kuitika kumuvakidzani wako, usamuchochora, but iwe furatira vanhu vakadaro. Zvinogona kuitika kumunhu waunosevenza naye. Makambozvinzwa here, pastor, kuti panonzi You know, vanosenza kuchipatara unoona vane mugodla wemapiritsi, vanosenza kunhingi kukanzuru vanenge vane nhingi, vanenge vane mafoshoro. Ndiri kushaya kuti makuhora mafoshoro here? Ukavabvunza unova achiti kwanzi mbudzi inodya payakasungirwa. Uri mbudzi here iwewe? Tambudzi here? Chiri kuita kuti vanosenza kukirinika munoona vane mugodla wemapirisi, vanosenza wakaonesenza vanenge vane zveko. Unova kunzi shuga yakabuda, mazuva aishaikwa shuga kwekuda kwedu, shuga yakabuda, inobuda pai? Ngatitendekei. Hakuna vanhu vachaponeswa kubva pano panyika vasina kutendeka pazvinhu zvishoma. Kudenga mukatishupa haripindiki denga. Denga rinenge rakawaridziwa ufumi. Mungatishupa vese vanofanirwa kurarama paupenyu huno vanofanirwa kutendeka kuti vapinde paupenyu hunouya. Hakuna munhu uchakrosa denga iri kana asina kutendeka pano. Chikonzero, kudenga ndekwevanhu vakatendeka. Saka toda kunamata kuna vanhu vari kuti, "Pastor, indoda kuchera chikomba ndipfire." Kupfira chaiko. Kana chitaura nyaya iyi, mumwe munhu anogona kufuratira kuti haavhara ichi channel ichi. Nyange wavhara, but wanzwa wakasika sei? Unoziva kuti vamwe vanhu vanonge vachitaura chaizvo sekutaura kwamaita pastor, anosumuka achiti, "Ino Jehovha wakandiropafadza patakaita chitsotsi pabhodha," achiviga viga zvinhu. Wakaropafadzwa naJehovha upi? NdiMwari upi aropafadza kuti uite chitsotsi zvakadaro, zvokuti vamwe vese vanoshamisika kuti muri kundiudza kuti madumasi here? Ende paanga akarima unova kuchinzi kandima katukutuku haunobuda, but umwe munhu akakarima nekutendeka kandima yaka hapana chakafamba. Hatisi kuramba isi kunogona kuropafadzwa, Jehovha anoropafadza, but ko zvikaitiwa nemwere wazvo uchimirira kuna Mwari, Mwari vanozvigona. Iyo nenyika hausi mushaka, tine musha watakanogadzirirwa uchapinda vanhu vakatendeka. Ndikuvhunze ndisati ndanamata, hatiri ngomanyongonamata ka, maoko ako aya akachena here? Aya apa atambanudzeka, akachena here kubasa kokukiriniki konosenza iro? So vaccine iri vamwe vachange vanaro muhomwe, muhandbag, kwai ndinaro. Hapana zvinosina vanhu. Ah, Mwari ngaatendwe zvake nekuparidza kuri pano, because musoro wemunhu unogona kuona uchibuda muimba, vanhu vane tunhu twese, but Mwari haasi kuzokumba nemarara. Mwari uchaponesa vanhu vanotendeka panguva dzakaoma. Rega ndikutaurire, hapana munhu anonzi atendeke zvinhu zvakanaka. Ukaona kwakunzi tendeka, zvoreva kuti kusatendeka ndokwakawanda kunogona kuitika, ndokuri nyore. Hakuna munhu anoti kumukadzi wake tendekayo pasina vamwe varume vari kumuda. Unganzi kwanzi tendeka usina ari kukuchallenja. Chinoita kuti tinzi titendeke, it is because pane zvinotikwera pakusatendeka. Saka shoko raMwari richizoti vakatendeka pazvinhu zvishoma zvepano panyika, zvinhu zvese zviri pano panyika zvishoma, tikatendeka pana izvozvi tichazopinda pazvinhu zvakawanda mukati menyika itsva nedenga idzva. Munamato wako here? Ndoda kunamata nevanhu two, pastor. Munhu wekutanga da kunamata naye ndiye anoti, "Aa, ini ndachera chikomba, handichada ba, ndoda kupfidza." Kupfidza chaiko, sezvinotaura dzimwe shamwari dzangu dzinoti kupfidza matadzo, kuchera chikombe chekupfutsira kuti, "A, inini handichabata." And then chimwe chikwata chechipiri ndevavo vanoti, "Pastor, indodawo kuropafadzwa nenzira yakanaka." Mwari ngaambotiropafadzawo tive nemucherechedzo weumwe munhu one akaropafadzwa zvakanakawo. Ivo varipo, ndoda kuvanamatira ivavo nachishuwo chako. Tsinzi natinamato uri pauri papo, Mwari agokuitira zvakanaka. Baba, tomutendai. Hamuunzi vanhu kuzotandadza vanhu. Hapana shoko ramunounza riri stale. Kunyange vanhu vakati takamborinzwa, but kurinzwa kudhara hazvititi vatsvene. Tonamata kuti panguva ino, sekuparidzwa kwaita nomuranda wenyu, tichipeta rusando guno, varipo vakakasika, but vakakasika tavaona kuti havana kuya nemhembwe, havana kuya nemhara, but vauya nenhongo yembudzi. Ende tavaona kuti vazviita naRibheka ari padhuze naJakobho. Munamato wedu pamangwanani ano, angaa masikati kana manheru kune umwe, kuti Jehovha tiregererewo, maoko edu akasviba, maoko edu ngaachene nezita raJesu. Mutichenese, mutichenese semhuri, mutichenese sevana pamusha, mutichenese sevashandi pabasa, kuti basa rirege kudonhera pasi kana tiripo, titembiwe even nevakuru vebasa. Mutichenese semagavhena, mutichenese semacouncillors, mutichenese semaMP, senyika yese yeZimbabwe. Let Zimbabwe be blessed, ive nyika ine chikomborero chenyu. Imakavimbisa pachena mukati, "Kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakanyengetera nekutsvaka chiso changu, ini ndiri kudenga ndichazarura kana ndichinge ndadzika ndorapa nyika yavo. Nyika yedu yarwara chimwe chirwere chikuru, kuora. Tiri kunamata, Mwari, musati madzinga COVID yadai kunetsa, but chanetsa haisi COVID chete. Tiri kuwana dambudziko rekukasika kuwana imusina kuropafadza. Ishe, tomutendai kuti kana matiitira ngoni, matidzingira zvese izvi kure, mutirangaridze kuti kune musha, musha wamakanotigadzirira, uko kururama kunogarako, zvakaipa zvisingawanikwi. Toda kunamatira avo vari kutendeuka, vari kuti, "Mwari, taakusiyana nazvo, hatichada ba, hatichada, tidzikinurei mazviri." Muvape ruregerero sekuru kweshoko renyu. Varipo vari kuti, "Isu toda kufuma, isu toda kuwana zvamakavimbisa, but toda kuzviita nemwero wakanaka. Tibatsirei tizviite." Ropafadzai venyu. Makati, "Kana varete, ndinovaropafadza." Zvinoreva kuti hakuna munhu, Baba, anoita wori avete. Zviri kureva pachena kuti ngativate, Jehovha amuke. Iye Mwari uchatibatsira. Tibatsirei, changamire, panguva dzino, munyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu nekuwadzana kwomweya Mutsvene zvinobva pachigaro chitsvene chaMwari Baba, zvizorere pamusoro pedu tose kubva iye zvino dzamarara Jesu achidzoka nekusingaperi peri. Amen, amen. God bless you. Mwari akuitire zvakanaka. When God is in it, labor not, labor not. You know there is a crown, and you can win it only if you call. Does the place you call to labor seem so small? Only to know it is great when God is in it and He won't forsake His own. Little is much when God is in it. Labor Labor not. Not for wealth or fame. There is a crown, you can win it. It if you call in Jesus' name. Little is Little is much, much when God little is is in it. much. Labor not. Labor not. There is a crown, you can win it. It if you call in Jesus' name. When the conflict here is ended and the race on earth is run, you will say, if you are faithful, welcome home, my child, well done. Little is much, little is much. When God is in it, labor not, labor not. You know there is a crown and you can win it. Only if you call, only if you call, only if you call in Jesus' name. Little is much. When God is in it, count your blessings, name them one by one by one. Yes, you can win it. Only if you call. Oh, just trust and obey in Jesus. All you need is call. In Jesus' name, you know there is a crown. Only if you call.